Hello guys, so I went to this shop, a Korean shop called Kokoro, and then we're buying some noodles and stuff. Hi guys. Masquera say guys. Masquera say guys. Masquera say guys. Ingoti chuya pana po votega vako guys. Ingoti mchia pana hapa vurai WhatsApp yangu. Ma WhatsApp ndakavurai. Open my WhatsApp. Right. Ingoti chuya pano guys chitega vako guys. A new page. And it's a new page saka vanakaunda they are lost. Panda wana kunzi kwa SIS MELLY page tiripindika mchano tsvaga new page mchare wana kokusaudza wesu madiaries kuti mave ne new page moti ndaitambura shamiso ndikataura zve tikaisa malingi the problem is hamuteereri hanzi no sound ifoni yako Julie ifoni yako because I think you're the only one kuti no sound saka I think ifoni yako inoda kuitwa refresh or something umeona saka uchuya guys chingotega vako it's a new page guys ndo saka tatovhisa rimwe riya kuti musaite confusion ndo saka tabvisa rimwe page riya tambori visa for now so that you don't make any confusion anditika so zvese live pano anditika kusvikira 2 months dzakwana Amanda kurati agara active kusvikira 2 months dzakwana kana kuti pandizuka patinenge tapedza shamu yake then tinenge tamunozongona iri rabva futi tadzokera futi kunouya sezvo muri kwese hazvimbonesi tikabvisa iri munongona riya radzoka kwamuri kuya tongokundinya takadaro alita kondinyuwa anditika right. I hope masquera guys masquera here guys uchiuyawo chingonditegerao vako vaunoziva kuti ndive pana apa but havapo vazhinji vari kutokonfusika saka ukangouya ukatega vako 5 antimaona ukatega vako 5 vari kutegwa vacho vari kubva vauya chibva imafollower page kana kulaika kuita kuti notifications patinoita malive mugoona pamunotouya ubva imafollower kana kulaika page kuti muone kuti panoitwa notifications mubva maona kuti tatovepo palive anditika right. Nezuro guys takaenda kunoona mwana uya vazhinji vakasara kuona mwana uya nenyaya iyoyi yekuti page vangu vasiri kurisiva handitika iri rinoiri plus also kwatanga tiri kumareserva mukati saka network yakanga ichinetsa ndofunga makazviona asi pamaipika makanzwa mwana uya achitaura mwoyo wangu waona nhasi unorwadza guys kuti kosehama tinoitei why do we do that seve ukama kushandisa mwana mudiki akadaro kuti minde naye kunoroya right. I'm just going to give you an update kune vakanga vasikwe nezuro kulive yanezuro because this was on live andika muzodzokera kusa live papage rino iripo but network yainetsa but munongobatawo mabit and pieces andika paive network ipapo. It was a very scary life yatakaita asi zvakaoma mai vaya vari kushungurudzika mai vaya chinhu chinonzi witchcraft guys chakaoma ende chakaipa tisati tanyatsa kusangana nazvo tisati taita close encounter nazvo one on one we won't understand tinenge chifunga kuti majokes kana ndezvemuafrican movie handika kana kuti hakweda hakuna paunozoita one on one nazvo. Takaita interview mwana uyu ane 16 years nesuro and we got to ask her kuti vanoroya sei zvakatanga sei and she was explaining and timoona mwana uyu anoti akatanga kuroya ane 15 years ari grade 4 guys munanenge ari kumakore mangani muna grade 4 anganenge ari kumakore mangani asi kuma 11
years, I think 10 years, 10 years, grade 4, 10, 11 years, grade 4. Mai vai vari kurwadziwa mai vemwana uya. Makona mai vachichemasve. Hanzi 9, 10. Grade 4 angaiti 20 years. Grade anengane 10 anti cylinder hanzi 10. Anengane 10 years. Mwana akatinga kudzidziswa kuroya asi vanhu vaitora mwana vachinomushandisa anoti ndibamukuru vake. Paitaugwa nemazita guys. Panga pasina moment yekushiridana kana kuti kudi kune vasina kuona live. Pyro was straight to the chase. Andika calling a spade a spade. Kune vakanga vari palive guys makanzonzwisisa anti yanga iri part 1 yelive iya. Tiri kuendera mberi nelive asati apedza because tinoda kuvabatsira kuti vawane help. Because witchcraft yacho inenge yaita kuti mumba umu hamusina peace. Pakazokata live yangu yapera data paya pandaitisa data mukadlosa data paya. Mai vakachema vaya. Mai vakachema mumba mavo munogwiwa every day. Nemurume wavo. Hello? Hello? Oh, ndibamnini? All right. Kelly? Ndivurire ndibamnini gate. Shakira, you're supposed to be but I'm not the name of Viva. Shakira. SIS Melly Mungu chakaita kugara. Munoona isingobvisa kana bvisa maplastic aita ugari kana kuti amen because SMS mune zvinhu zviri kutengeswa zvakawanda nezvizvi zvinhu pakaipa. Dzakatotengwa dzakatowanda dzisara ndo dzatosara dzitotengesa tichitoenda. Hatisi kumira. Dzakatotengwa dzakatoenda. Ko dzinosadza buda. Aya mai usetekai. Bamukuru wangu vari panhamo. Saka imi munokutemesa kuti varume ndotengera wakati saka kwata kunotengera. Mune mindati yakajhakwa imi. Mune mindati yakajhakwa. Serious. Mindati dzenyu yakajhakwa imi. We work. Nai ndinzwireiwo. Tinoshanda. Handisi kuti havana mbotenga but imi muri kuti mataura kuti hanzi mati hanzi vane basa tikati aiwa isusu vakadzi tinoshandira we buy our own things gona tau
zvakafanana nemivarume anti mune passion yemota handi you can have 6 cars handiona saka kuzvinodhibhana nemunhu inini munhu wese anozviziva kuti sisimeri vane passion yechi vanoinde passion yechi yebhutsu tawa asati apedza ndikaenda newa kucloset kwangu walk in closet unopererwa asati apedza wash and basket iro maplastic yakaya poti dzirimo aya maheels chete yakavhura pandi kune masneaker kune maziflats handika ukona idzizi ihembe idzika i50 dresses dzakatengwa nemunhu 1 50 apa handi closet chakazara saka tanga tiri kutanga because hapana kanoenda nazvo handikwanisi kutakura zvinhu izvi wakabvuzira chero vakapfeka 1 per day dzirapa chenge zirupfura 2 years dzimwe right vandei zvenyu guys handei mberi vakomana tingavatedzeri pane vakomana dzangu dziri panapa patingavatedzeri vari kutongoumana zvavo right saka tatora nyaya uyu ndaive nakadhinawo nesura handitika tichienda hanzi ini murume wangu andawo bhutsu kunge hamhenu kune vari matoda bhutsu kudaro kune vari matoda bhutsu handisini ndoga inini muri obsessed nemota isusu tiri obsessed nezvimwe zvinhu kune mumwe munhu asagona kutenga bhutsu tauka but makeup kit ukapinda mumakeka mota munhu anogadzira vanhu mamakeup iri yake vanhu vanosiyana hanzi I love shoes neuya heavy loads aiwa apa vasi kuziva shoes dzatiri kutaura ka tiri kutaura bhero riri panapa varozi just now bhero now price yakapfekwa haina upfekwa haisati yapfekwa vanatidzi bhutsu vanozviziva ndakavaudza vanozviziva ndakadza ndine bhutsu nyuwa ndisina kupfekwa ine yakapfekwa 1 day haina kupfekwa iyi haina bvevhi rakapfekwa haina bvevhi rakapfekwa iyi aiwa hakuna zvakadaro aizvazviko aya hanzi neuyu ini am so obsessed nemaperfume ani muri kuona unoona munhu ane range yemaperfume kubva kukona kukona pasina kana type neche haatozivi haanoshandisa ane 150 haatozivi because every day anokuspray yakasiyana haasitorina feeling yekuti ndoda iyi it means angoda perfume chete hanzi neuyu dzenyu sisimeli aisarenda you are a shopper league handichazvipami hayi shopper league ozandikana nasisimeli kujobheki vangopinda small street achitoziva kuti 3 hours vachitenga inema dzake taihodza akapaya zvinhu zvevanhu usuya ndimbotenga chinhu changu bamnini ndera chokwadi taiuta zvinhu zvevanhu musiyo yataiuta zvinhu zvevanhu bamnini ndaikuta zvenonga ndituma paya aiwa ndaiuta zvinhu zvevanhu zvakuti auiwowe musati kune munhu akakati kune munhu anombondituma konditumira mapepa oti dem hani ndiri rana votitengerei zvinhu izvi ndotoenda ndoti bamnini handei takunotenga 3 hours kati chandakaona chakaramba panasisimeka makeup yakaramba ichocho chakaramba kana makatata makeup naye mukati yakashata wani iri rakakura haro kudarika rimwe asi ndazama animokona muona kuti iri rakakura kairi kudarika rimwe asi ndazama kaizi makeup yacho yokuinda hayo tichaita palive makeup nabvaya pane mumwe munoigona like hati ndekunyaya yedu yanhasi guys tikutaura nyaya yemwana wanesuru watakaenda nonanitika ndakaenda nabamnini guys so it was a sad story nyaya iyi makaiona nesuro handi muri kuona so mwana uyu anitakatika kuroya aine 10 years grade 4 handiti apa aienda na muda tidedzekela kugrecha chaninguanachaja kana tamupeya anokuisirai pachaja musoro ndomune zvimaplagi hanimaona saka mwana uyu bamukuru vake mukoma wababa ndo vaimutora nabamnini vamwe mudiki ifamily one same father same mother vanodivhaidana nenyaya iyi handitika tikuenda unointerviewa bamukuru tinzwa side of the story ravo handitika because nezuro iyi paitwa call a spade a spade it was a moment of truth panga pasina kuvharidzira mazita kana kuti chii vaitaura sezvazviri handitika right isati chazogoneri udzokorodza mazita anabamukuru but ivo vane kodzero kutaura chi mazita anabamukuru nemadzikoma avo saka mwana uyu anotaura kuti hanzi vaimutora ari mwana mudiki handitika vachimumutsa usiku voenda naye kumakuva ikoko handiti ndofunga tools dzanoshandisa kuuraya makadziona nezuro takamutinda unotora tools dzako akauya nadzo akanotora panga kacherera handika because maprofita ese nen'anga dziri kuramba kuchengeta tools idzi tikati uya nazvo makazviona zvikauya zviri muzibhande dzvuku zvikaiswa pamamine maearing anga neropa makamaona handiti takanga taudzwa nyaya mastuds iye hapfeki mastuds aya but mastuds akapiwa ndo anzi kana vachida kuraya munhu ndo anotorwa obaya munhu mastuds iwayo then iye ndiye anochengeta tools idzi then manga mine
chimwe zvaiya waiti muswe isu kwati tichiona chaingori chinhu chakangodaiwo chinenge chitambo ngechiameni but kwaari aiti mimi munoona sekuti chitambo but utori muswe wavanoshandisa then papa nechichiti pamini papa ine zimbe ranga chinzanzi rinanzi ndinomaka munhu narandi hanzi zimbe rinoita seiria mwana ne16 years uyu aitaura hanzi pane zimbe here amene tinoshandiswa chii papa ine mishonga yakawanda poita chimudzi wangochinzi mushonga watori powerful amen handimona poita iye paguvhu rakapa mwana kune vakanga vari palive makazviona guvhu rake riri ane saini yavo yakaitwa chiraundi ikaitwa chicross pakati ndo saini yavo so vakatanga kushandisa mwana uyu ane grade 10 vachina naye kumakuva vachinomushandisa handitika to the extent yekuti bamukuru nabamunini at some point charakaita mwana uyu vakambomutora vakaenda naye kuguva handi iye ndiye akanovazora mushonga then bamukuru vakarara namainini iye akatarisa ava 2 vakatarisa mukadzi wavo nemurume wanhiki vakatarisa pamusoro peguva amotanga riguva rani vakarara vari 2 bamuniniwo vakazarara namaiguru pasoro pese muguva anomaona iye aripo saka anoti iye vanoroya ivo bamukuru bamunini nemadzimai avo nevamwe vakadzi vemumusha vemarai right saka vanoti ivo vane bhesi ravanzi pasi pemvura handitika zvokuti iye akatoudzwa kunzi miko yake haadyi matemba haadyi masai vanoenda pasi pemvura ndo pane bhesi ravo ravanenge vachitoita amene zvavanenge vachiita vachidini saka mai vabereki kubva pese apa pana chavanga vachiziva tikatibvunza kuti makauraya vanhu vangani svikanzi 12 handitika right saka pana chavaiziva mai kuzosvika recently kubva ane 10 years kusvika izvo zvaane 16 nenyaya yekuti kumusha uku kwanga kwakuita nyaya dzekunzi mwana ari kunetsa ndopakatirega nditotora mwana wangu vauya nemwana kunoku mwana hanzi anodaiwo zvinoita nyoka hanimona saka mai isati kuti vazoziva nyaya idzi vakatanga kunotisa mwana uyu anoita sezvinoita nyoka hanimona vamutora ndopaidaro ndobva vabvunza vanga vachigara nemwana kuti mwana anoita kunge zvinoita nyoka what is wrong nemwana zvikanzi kunoku ndo zvaita aidaro then mai vakazitaura kuti one day vakamuka usiku vakaenda mai vata mwana mukicheni vakaona mwana musina kuma1 handiti vaona mwana musina vakatanga kunetsekana kuti mwana aripi handika vakazongoti vakadzokera vanhu vati havana kusisa mumusoro vakazongona avemo handi pechi 2 vakamuka futi same time saka vakazviudza kuti mwana atazviva komana anenge ari kusinika mumba achienda kuvakomana izvo mwana anenge achienda kupi ndatika vachiuya guys nouya nevako 5 handika tega vako 5 animaona saka kusvikira mwana ya obuda oinda kusvikira one day vazomuka futi vakona asimo vakati ndoda kumumirira nhasi handika kwai ndobva ndamira padho vamira padho mai vai vaichema makavaona mai vai mupostori kwamugodhi vaichema vakamira padho nguva yakareba mumba mwana asina ndobva vazomuona achiuya akashama ndopa vakatanga kuziva kuti there is something wrong nemwana wavo vatomutora muna April gore rino kubva ane 10 years ndokubata mwana ndokuti uri kubvepi hanzi anda kuti muri kubvani hanzi akasvikopinda handimona ndobva adzokera kuenda andanovata kwai saka makusenta muka kwai ndipatatoda tuchase tomubvunza todini ndobva vazomuti iwe nezuro waivepi usiku kwai ndo pakati makandiona kwai katika kuona uchipinda usina kupfeka handimona ndobva vabata mwana ndokurova mai vaya vakazotaridza mazino vakarumwa nemwana uya anovaruma musikana uya vane mazino akadhinda muviri wese vakamubvunza anovaruma ani muri kuona saka kusvikira vatanga kufamba naye manje vachienda kumapostori vatambura nekuenda kumapostori kunga kupi handika vanoudzwa same thing but ndofunga kubvisa havakwanisi vanhu vaya muri kuona paita era manje vanoudzwa zvese saka mwana uyu takamuinterviewa ndiye aitsanangura but baba vake makavaona guys vakapera kuonda kudai baba vaya saka vakatombonzi vane AIDS vakaenda kwadokita vakanomuka kuti AIDS hapana izvo baba vangu vasingazivi vemwana uyu ndo vanotogwa kushiyanisa nyama dzevanhu vanenge vachidyiwa vafa vaya baba vanenge vasingazivi vaingoti kwainda ingomuka ndakarembuka mamazi vacho vanenge vatogwa vasingazivi chiri kuitika kwavari kusvika mwana azotaura ngakanzi atauri kuti dedi munoziva here kuti imimi ndimi munoshiya nyama kwai nokuti vanodya futi baba ava usiku vakavata ndopataibvunza kuti saka baba ava imi mai zvikanzi murume anenge aripo zvikanzi aiwa tinotora mumvuri wadhedhi saka baba ava vari kushungurudzika ndosaka vakapera kudaro nokuti zvabvawo zvaita nestress futi ekuti vabva vazoudzwa nemwana kuti baba ndimi munotosheya nyama dzavanhu dzatinodya ndimi munodai handiti munoona saka yastress kumba kwave nedivision handitika maenda imini pakakata live mai vaya vakatiburitsira maaudio avanga vasina kutaura palive pai avakatumira maiguru nekutukana kwavakatana bamukuru vhiki rapera mai menoshara saka muri kushandisa mwana muri kurayisa mwana wangu bva udhara handimaona mubva vangopindurana bamukuru ndobva vadi vablokwa handimaona hanzi ngavaende naye kwasekuru kaningoni vatenderera
vatenderera kune vanhu vese vazhinji vanozvigona zvaramba vapera mari kana chikafu chekudya mbamao cheko takatozovasira 200 rand kuti vatenge hupfu takavasira 200 rand vatenge hupfu because mubaba musina chikafu baba vachakwanisa kuenda kunoshanda vanoita zvemapisi job ekuklina mudzimba ekugadzira mayadhi evanhu maivo vachita zvokutengesa but for now nenyaya yekuti mwana uyu anoita violence enzanzi anobuda nepamaburi esiling emukuku emazenge anomaona vanobuda nokuti vakapiwa minamato yavanga vakapiwa saka minamato yavanga vakaiteya pamadhoo kuti mwana asakwanisa kubuda but vakazowana munhu sasimo vakazomubvunza akati abuda nepachiburi chimwe chiburi cha zvinenge zviri zvimaburi zvitikitiki zvino handimaona because kune muteuro kwachagoni kupinda nako so minite kuti mapostori ari kuzama nen'angawo dziri kuzamba dzino but kuzobvisa nokuti zviri pabhodhi yemwana uyu right sezvamunoziva ndakanga ndafamba nemunhu anobva kuchipingi baminikadzi naanombozati baminikadzi kwawo kunoroyiwako vanhu vanoroya kuchipingi vazhinji saka yanga yave off live manje paya pakapazopera data bamini ndobva vati ndoda kuti mubvunze mwana uyu because tata kuchogotsa mwana uyu anoita sei because mwana uyu ndiye key pane chimwana chidiki chine ane mwana mudiki anechi chidiki chicha hachina 4 years cha chinenge chine 1 year something because achitaurika kune imwe last born yamaya ine 1 year something andimaona ine mwana iye ane 1 year something ushu akatoinitiatwa mwana iye ane 1 year something hanzi chinhu chake chinomira kudai kumira kudai mwana iye akavata kwanzi akavata hamuki munogona kurova mambama mugodii mwana hamuki kwanzi anonga achitichi pane zvavakataura ganzi anonga achitaura zvaanenge achitsigira zvatagwa nemusikana uyu kuhope hoya hanzi kana musikana uyu akava dzimwe nguva kana vakavata ndi hanzi mwana uyu musikana uyu kuti vazonzwa zvakawanda vanomurekodha mwana we16 years akavata anokomuniketa nevamwe vake akavata saka anotaura hanimona kwai ndo panenge achitaura mazita achitaura kunzvimbo kwakusangana chidiki ichi chine 1 year chakudayirirawo conversation inenge ichitwa nemukuru uyu kuhope hanimona hanzi nyoka ipisve vine vanoka takabva kuona zvinhu ugonoda wategwa nenyoka animaona saka mwana mudiki uyanzi anodayirira conversation animaona saka kwavari iva kuti mwana uyu akatoinitiatwa so bamini vakuzotaurawo but ndakatoona kuti bamini vanosaza bamini unoroya reni hamuroya hamuroyi aiwa seneziro makataura zvinhu zvakaitika paya pamakati bvunzisai mwana uyu because tatakutsvaga kuti mwana uyu exit plan handi anobuda sei muzvinhu izvi nokuti afumura handika ende vari kumutsoma mwana uyu iko zvino hanzi vakatagara dai vanotoya vachimuudza vanotaura naye tiripo but tisingazvinzwa handimaona saka takamubvunza kuti bamini vakati munozati chi munganetseka mukafamba mukadi muchavaramba muchizo chinhu chimwe chete kuti mwana uyu abude muzvinhu izvi iye ndiye ane anza musikana ushu nyatsomubvunzisa imimi kingoti kana ndikakuti nditengerei data ndichinda ndimuri kunditengera data makazosota paya life asi chaenda hedu kupati 2 kozi masirisi zvikatasvika kumagumo saka mwana zvikanzi mubvunzisei mwana uyu ndiye anotoziva kuti anobuda sei ane zvakawanda zvari kukudzai ndibamini ava vatati panga panonongani paya amuna kuona baminonga kamera yanga ngangofokasa kuna mai neni nemwana kwakauya vanhu vakuru vakagara kusura ranga riri dare ratanga atirireria kuna baba vangu varipo vakuru vari kunzi mukoma wacho mudhara so nemukadzi wavo koita madzimai anga aripo 5 koita vakomana vaya vamama kone vangu varipo vaya 4 koita baba vachona koita inini koita mai koita mwana ranga riri dare ritairo chero ranga riripo animaona ndobva vatati alright zvikanzi mubvunzisei ndobva tati kuri kuva zvekutaurwa tell us tida kubatsira mwanangu saka iwe uri kunzi ndiwo unogona kuti une anza hakuna vanhu anogona kuti vachangofamba chingodzwa same thing but iwe ndo unozati tokuita sekuti chinzwa ndo pakandishoka paya bamini ipapo ndo pandauya pano kuti tizotaura nyaya iyi mwana uyu akamboramba handiti akaramba akati zi muri kunzwa ndikanetsa ndikanyengerera kani ndikati vana baba vako vabvere trust me ndiudze toita sei mwanangu tikuzama kuti noti mai vake vanga vakuchema ndikati kuona mai vako hausi kurwadziwa here mai vako vachichema kudai ndobva atanga kuchema mwana uyaya ndikati una pane kuti mucheme chete tikubatsire chitiudza ndopakazotiregai nditaure mwana yanga akachengeta secret ani muri kuona hanzi panofa kuita munhu ane mushonga first anogona kurabha saini iri padumbu iyaiya nekubvisa mushonga yakatemera dumbu rake rine nyora
guvhu rake iri yakatemegwa panyora handika. Then munhu anogona kubvisa izvozvo amuzora mushonga iwoyo. Podiwa mukomana ndopakandigadzika mudhishapa ane makore 16 zvichikwira anouya nechinhu chake chichitandikura chemubhurugwa ichi ouya nechinhu chacho ochinongedza apa paguvhu iroro kwanzi chii futi paguvhu iroro rapedza then pane ndanzi bamukuru ndo vanofa. Okay, hanzi zvikaitwa izvozvo bamukuru ndo vanofa then pasita wana anopenga hanti 2 wana anofa wana anopenga handimona ndokusunguka kwake mwana uyu. Saka right nanga tiri kutsvaga izvi zvimuprofita tiri kutsvaga nonopara nekunobvisa asi mukomana we16 years unobvuma kuti nechinhu chake kunonongedza tomuwanepi ndopakabva tati gujungu ipapo takabva tati gujungu ndakatomboti kasi bamini mogona kubatsira mwana uya bamini bamini mogona kubatsira mwana mungononongedza chinhu chenyu kana apori ko chinhu chacho chinozobvepi tongoshandisa chenyu zvibamini tongoshandisa turuzi renyu tawauderi kubatsira mweya wamari hana hana asi boyfriend yacho chiudza kuti baya apa nongedza apa anoti chichipiti musarazvidza kuti ndomuka usiku ndorendo dlavana bamini ngavainde please kwanzi zvechinhu yatove transferring of power to another person ndo zvandikura kuti panogona kuvhunduka ipapapo vanhu vanogona kukwata ipapo haisi transfer chii kuneutralizer. Okay, kwanzi nekuchipinge kuneutralizer anomaona asi tinogona kuronga game rikabuda paya akaita boyfriend sezvo kuchinzi hakusi kuchinjanisa mapawo handiti akaita boyfriend handika toita kutoti boyfriend imubate chita iyewo tongo vamena mai votobvuma paya hapana kuti chii mukomana unotinda naye kana kulo tichobhadhara kana loji paforeplay paya tongoti tora uchinongedzesa apa chitore ubate unongedzesa apa zvinogona kuita bamini zvifani idea badzinotoshanda hazviiti zvinotaura po zvinofanira kuitwa murimo pavanhu papaka reng'anga sure. Saka pakaipa saka pane mushonga inotopiwa mukomana wacho saka pakaipa anodiana anobvuma izvozvo boyfriend ariko mukaenda vanodai vanovaziva vanoshidzira vangatonavona izvezvo kazhinji nyanga inenge itone vana vake vakomana vanotodaidzira vanotoziva kuti ninginingi but andioni mwana achibvuma zvekunzi ndinongedza chinhu chakaudaye kazhinji kacho anenge atozvijara nayeanozvijara because kana iri nyanga inoziva ka this scenario is not the first time kusangana naye gulezi ndinozviziva zvinotoitika taizviona zvinhu chakumbira swaga ubhadhara mari vanhu tobhadhara swaga anongoti ndipei mari swaga anogona kubvuma asi anongoti ndipei mari yangu anongochaja ndipei mari yakati ndinoita because hachichake hachisina basa hachachishandisa saka guys ndo kutaura kwakaita mwana uyu saka nyaya haina kupera so far isusu takati okay taita side 1 anditika rababa ava nemwana because imhuri yatoparadzana iyi patove nefight vakuru nokuti chakuitika pane hanzvadzi yavo musikana anga aripo mhuri yatoparadzana kune vari kuwirana vari vega kwete vari kuwirana vari vega papa nehanzvadzi yavo imwe yanga iripo musikana mwana wake ane mwana uyu tawo ari kunzi ane 1 months but ari chisvava chikangodai kwai hakuri saka takabvunza musikana uyu kuti makaitei mwana handiwana zvikanzi takamutora usiku takamboenda naye hanzi pane zvakataura zvokuti chisakusati ati kudiko akati kwai takamutora tikadini saka hafu takakura kusvikira zvapera saka mai vacho vakabva vataka kuchema vemwana vakati saka yatove division mufamily division yahombe because zvakafanira kuti andi mwana wekudika akutodaira kana kutaura usiku kana uya achita zvinhu chitikitiki chakangodai chiri pamo chitikitiki mwana ane 1 months chitikitiki chongori pamaoko saka yava hondo manje because vari kuti mai vacho kuti vakatombogwarawo kuda kufa alongside baba ava vanhu kutaura kuti vakambogwarawo kuda kufa vekuchiya nyama anomaona saka nyaya iripo guys ndeyekuti patakasvika anditika nemhuri iyi yakauya kwatiri vanetseka vafamba vatambura anditika vakauya kwatiri kuti tivabatsirewo so option iripo 1 anditika ndeyekuti vaende kuzimbabwe anditika maybe kun'anga dzekuzimbabwe totsvaga munhu wekuti totaura naye vonosvika ipapo anomaona munhu uya unovabatsira
handitika ndisingazozivi kuti zvokuti kuchechi zvinoneutralizwa here zvomushonga izvi kana kuti mushonga unoda kumushonga ndosaka ndadzoka bheki pano kuti mushonga unoda kuita kumushonga handimaona kuti paneutralize 2 chikumbiro changu chikuru chandawira pano mwana she's just a child ane 16 years mufunge mwana vabereki vaperegwa hachazima kavaona mai vai vachichema guys this is a family ndakatovasira 200 rand kutenga hofu mumba musina kana pekutangira because havana chachakwanisa kuita ndotane kufamba kagadha mwana uyu vachingoenda kumwangwa vangu vachingoti kamari kavana ko vochadya vobhadhara vachingodaro kumwe kwacho vanotove nezvikwereti but chakashanda hapana handiti say diaries handiti if you can contribute mari tovatengera matickets ekuti vaende kumusha vambonotsvagira mwana uyu rubatsiro handitika vochiinda nababa afa yava baba nemwana rubatsiro nokuti baba vari kunzi vari kushandiswa kushiya nyama dzavanhu kumakuva ndivo mwanawo antorimo muuroyu handitika pari kunetsa mai vakatraiwa several times kuti vaurayiwe saka ndo pakazojamuka mwana kuti aiwaka mai vangu tikura tingauraya vamwe but kuna mai konzi chichena chiri kumba kwenyu iye oti aiwaka mai vangu tingaita zvimwe but kuna mai handingakwanisi kuti tiuraye mai ndo papandukira mwana kuna mai vake uku kuti ari kuramba kuti mai vadini vaiti saka ndo patiri kuda kuti semadiaries chaichaiwo tibatsa witches must die thank you koni tibatsirane vedu wemhuri iinde kumusha asi tinoda kuti tizoenda kwabankuru tinowasaidira bankuru tiafonera bankuru handitika mauya nenamba dzabankuru foni yangu ipi yacho manje ndoyandoshisata palife ndafunga kuti dziri mufoni mei maiwe maindositora saka kuti taidovafonera izvozvo because we need to set an appointment kwabankuru kuti tofunga toendako tonowa side of the story rabankuru tinzwe kuti kwabankuru uku hanzi Smelly share the other page there is no other page this is the page now rimwe riya rataribvisa page richazodzoka time saka irori ndo page riripo ndo nyaya iyo iri papeji rino izvi saka mukakwidza nyaya nezuro munodziona kuti munyatsotangira napo but network yaineza but munobata anti mazviona so ndo patata kuti tibatsire vedu we tionesane kuti vana vaende kumusha vanotsvaga rubatsiro oro there is another way handitika maybe inenge itori chipa yekuunza munhu wacho anobatsira kuti auye kuno kuSA handitika ovabatsira pamba pavo ipapo pane mumwe munhu ari kuchipinge uko handitika ari kuuya very recommended handiti ende uyu ndokuti hatibhadhari tinozotenda but kwanzi unoto ikwaina bamini tauretiwe makati anodi murasta ndekuti unotofona then mapedza kufona anokuanza mangwana kuti anozvigonera kana asvigona tandodida vanhu ava vekuchipinga vanonzi vanotaura kuti izvi munhu anospecializa neizvi ndeukuku munhu anospecializa neizvi ndeukuku hanzi ndokunge aine passport tinenge takutsvaga mwana wamailavhu kuti munhu wacho anenge aine passport here kana thank you for 50 cents chido kuti anenge aine passport here kana kuti anenge asina passport tinenge takutsvaga right now we are weighing the options tibatsire family ishi guys tibatsire mwana uyu aitewo normal teenage wood sezviri kuitawo vamwe vana anomaona because it's so heartbreaking mwana 16 years vamwe vezera rake vana vari kuenjoya mazera avo iye ari stuck mumuroyi wasina wakapiwa mwana asingazivi hanzi ngavaende kumachechi winile kana tichitaura ndofunga kuti tiri kujoka we are talking something that is very huge pano kana uchiwa nchiti vatenderera vanzwa ndikutaura kuti vafamba vatenderera vanzwa kutsanangudzo vanopiwa 1 dzakafanana kune wese anoti anogona but pakunoti pano kundiso zviri kuramba ma-earring iyo wiponi yake yekubaya vanhu yange yakatotogwa rimuprofita takawana achipopota kuti uyai mutore zvinhu zvenyu vakaenda kunozvitora kumunhu yachiti uyai mutore handidi zvinhu handingasati nazvo pano vakaenda kunozvitora handiti maona so ndo pane nyaya something that is too big asi nyaya kune zvinhu zvokuti tinoti munhu ari kurwara aya ndenai kuchechi zveshuwa vano izvi ndati kuzeti dzemuno chaiko kumaziyo nekupi vakaenda kuvanhu vemuno kun'anga dzekupi andiona yes zeri kana zvisina kufura inini denda risina kunozvionera kunozvihwira paground kunozvionera paground ndairi ndatotaura zvokuti anga tinde kumachechi tino but ndikuona sotika kumachechi tinogona kukuvadzisa vanhu nokuti vanhu kumachechi anochechi vachati tinozvigona ande tonamata kandi vanhu vanonyatsa kusimba zvokudaro vanodonoko vanosvika vakanodonoko anti muri kuona zviri kuitika kuno kurustenburg uku
kanza kumutoresa passport chicho no munhu anogona kuve nepassport guys munhu atogona pamunini uyu ari kunzi aimboenda kubotswana saka passport anogona kuveneka phone number iyo yatifonerei munhu wenyu bami let's call this guy murume uyu ndarove I think zviri nani kuti mufonere bamutinzwe kuti ari willing here anokwanisa kukwira ne passport here kuti kuno then ogara tichiyauye so that vari munhu muRustenburg iwo vanoda kubatsigwa vanobatsigwa nemunhu yeye because munhu ari kuuya highly recommended ni vanhu vakawanda vekuchipingi vari kungoti endai kuna ndisi kumunhu yeye apa pachanenge nofarira kanche kuti anzi handima ayabhadharisa anoita zvongobatsira munozongotenda saka tatifonei ngaitichita zvekutofona Shakira mwana medongo. November yakutaura mandi kure vana havasi kuvata. Vanhu vaya havasi kuvata. Vanovata vakagara. Nekutya kuti mwana yanoenda. Nekuti kwane hondo kari remember mwana yaka expose akafumura. Saka vanotya kuti panogona kuitika anything vanova havavati. Vanovata vakagara. Vakarinda mwana uyu. Saka tikatotaura zvokuti November tinotaura zvinhu zvitori kure zvaNovember izvi. Kwai variko vamwe madzibaba ekumabvuku vakabvisa zvagogo. Ini ndikona kuti apa pachadi zvana madzibaba apa. Vana madzibaba vakonewo. Vaenda kwakawanda vedu madzibaba vakawandisa vana madzibaba vanosvikutsanangudza but kundiso chaichai vakutokwatawo. Apa indotosoti ngapa vatoda kuti vaite pakaitwa zvinhu zvemishonga ngavaitewo zvinhu zvemishonga. Panoda mangori pa anongogonawo zvemishonga izvi. Zvemanhingirikiri izvi zvemaprofita tingataura chimwe guys. Maprofita ese avaenda sofa ari kunongonovatsanangudza se unotaura kuti kubvisa chaiko chakaipa. Tsanangudzo dzinofanana nabatongo tsvagai pamwe pakunoshandigwa tsvagai pamwe. Saka I think pakutodawo nanga mishonga. Yes, vana vese vanotoda kubatsirwa. Ndosaka ndati probably kutoti munhu auye that can be cheaper. Because expensive munhu wananti. Sezvo bamunhu wakati vanokwanisa kumuaccommodate. Munhu wachanenge auya. Saka takamboenda nezuro tichibvako takambopfuraigwa nekuna vamwe mai kumiritingu vekuchipinge futi muzimba takafura neko takwana mai vacho vachinzi havapo kune kwavanga vatogwa vaenda unoona tatati tifure nepo tiwe kuti vanga vachigwa mumutotsanangura pamunhu anoziva ini mutotsanangura miri muchisa ifoni palaudi mutsanangura tiwe tangaona pamwe yautari palife mura 8 aiwa nduri mamuti like munongotaura kana itiwe chitongoti toronga pana pasei because toda kuti weya zvinhu zviri chipa nditi manzi anofanirwa kuya fast because November kuti kumatari ndizo matara pachishona ndizvo hanzi zachishona chindau hanzi kuchindau hakuna izvozvo okay aiwa mandau kwai mandau asi mashona chisishona hakuna mazuva anoera yeah they need help except Available at the moment. The number you have dialed is not available at the moment. Nasi Sunday. thank you Sabina. Sunday. wezvira handizivi now because tekudhilana nekuchipinge zvakasiyana nezvishona zvatoziva takuindawo kune mamwe marudzi kune dzimwe nzvimbo hatizivi manje handitoona hatizivi because siziva kuchishona uku kwakuchipinge muna zvezvo zvakatosiyana kuva kuti kwai muti matara anobva kwaivo taura tisi hatina izvozvo saka zvatosiyana kwai hachishona chedu chindau saka patosiyana hatizivi ndo regaitiwe naivo vanhu vachona kuti zvavachifonegwa tinzoti vanoti kudini mai vacho vanotopinda postori mai vacho vanotori mupostori chaichai vakatokurira postori vasipo varinda kumukunu Available at the moment. Please try again later. hakuna munhu nomugona kufonera
zacho ndaitira kufonera. Saka vese dzikupinda. Ngazombovatry time. Ish, number dzisi kupinda guys. Keep on Number dzisi kupinda. Ndikafona ndikataura ndotaura kuti zvinodai munomuziva, zvinobva anobvaita nyore muripo mukataura kuti toda kuti ugoye kudai anobva abvuma. Zvinoendeka kuti yanoti ndiana anondifonera kuti uya kuno ndiani. But imimi munhu wekumusha kwenyu anokuziva izvi. Zvitori nani? Aiwa zvinoda kuti mimufone bamwini. I'll keep on trying to tell you. Toda kuti mimufone mutsanangure nosoda tikada akati akanzwa kuti munhu anoziva anofila comfortable kuuya arikona tawo. Kana kuti ndongoti uyai kuno anoti who are you muti kana kada ndichekeresa. Saka imimi munhu iwo ndiyo. Ndinezi munakidza ini. Anenge atopedza zvona zvese pamweyo. Vari vadhara. Usanatotaura nezvairi blessing. Atiziya kaita semunhu. Mavana. Chitiudza izvi tigare takazivawo kuti akamira semunhu. Mavana. Tichitsanangurai mawanei vanhu vahwe kuti vanhu tiunganze tichiziva kuti naye vanhu vanoda kuzobatsirwapo kana auya kuno. Munoona difference iripo kuleza nditika pazvinhu izvi. Kune vanoona nditika. Poita resolution. Poita redefense. Uyu anopa solution and defense. Kuona munogona kuto like aoneswi zvazvo zvekuti anoita zvinoita maprofita kana chichi. Mukamudza nyaya yenyu zvakwa mukasvika muchitaura kuti ndodarereka anogona kuto munogona kuti awe mwana hadi harapi. But zvanenge anda kurara manheru aya ndopaanorodha mamupasita renyu neseni yenyu maiziva mutaura problem yenyaya yenyu because munhu wesolution haasi wekuona. Kuonde wesolution right. Ukuthi munhu musoro wangu uri kurwadza obva agadzira chi onyaradza musoro iyi munhu ari kuroya ari kudai ndopaanobva apinda maprayers ake anoita kuti aone kuti pane solution here saka chaanoya nacho kwamuri solution. Saka munogona kunge makatofamba makaenda kana kun'anga 50 or 10 ozokudza kuti pane pamakabva pakati munhu iyeye pamakaende panga akabatwa vanida kuita kuti muchidzokera kuti pamunosvika ikoka akurapei ndozvavanoita kana achitoigona achiona zvinoda kuti muuyeko kwandoudza kuti uyai kunoko izvi zviri apa zvinoda kuti muuye kunoko or anogona kuudza kuti zvinhu izvozvezvi itai chakati pamwana ye modai zvinobva zvatonyarara then paanozoya kunoko ndozvipedzisa ndozvaanoita. Saka paanotofona mukamuudza nyaya yenyu akupai callback yekuti dzosera nyaya anotokupai nesolution same time. And kana akuudzai solution I guarantee ndokubhejerai it's done. Ndokupedza. Pane kuda kuzotikoresa pana. Kuzotikoresa kuti kwadzisi done. Ndiri palive, ari muri palive. Ndiri palive. Ati kuti kana akuudzai kuti ichi chinhu ichi ndinochita idai so done. Okay. Ndokuudzaini. Kana mazobva off live zendai mubvunza mining. Mozvaudza vanozokuudzai usina kumba kwavo zvamboitika kumba kwavo. Vatendera kuti vachitodhaura chivaza baba muri kutenderera chinhu izvi zviri apa itai so mubate munhu muzovabvunza muzovazoudza ndiyakavabatsira. Okay. So simple. Trust him. Right. Saka guys handi muri kuzvinzwa ka? Tombotora ruti abamuni iyoyo vanhu ava rikati mbototraiwa maybe pamuyenga network timboona kuti dzinogona kupinda here. Nezuro palive ndakataura mukome section kuti kana muri mwe munozviti munorapa taurai uyai tione kana one akabudikira pana ngada kubudikira pamuroi kana one exercise tasi Sunday ana zvinjani ngari machechi pane try number 072 ikuzimbabwe mirai ndoumwe mumzi apetaka woya right 072 nendo afanya okay kafanele muse phone paloud tiwe Chwana ini ndofara ndikana sana chigona ndudza kuti chandichigona. Okay hando zvandongwadira nokuchipenge kuti vantara chokwadi sai phone pano ukuwaditi iwe watotanga madhairi kwa number please kuda kumudza kwese saka munoya kuno vanhu vari kumachechi chicho chinompera ngwai. Hello. Makadini. Ndiri boy tai kupona.
Yati kupona ke. Ndabonga man. Paite dambudziko panapa. Ndi baba Bibi. Baba Bibi. Ndine umweni atete ndinawo panapa man. Vaneseka kunge mwana wawo man. Unobuda usiku apa. Hino vaidura mbozama kuvhara dambudziko ranhu ndikati ngaimbobvunzawo mbuya Mazibi apa padangano vangatozvikonawo. Unobuda usiku? Yeah. Urunono unogara kumorilengi. Azine zvino ndinawo panapa. Madi? Munenge maita mutete ka. Alright. Ndipo ndiana apa munga wetinga munofunga kuti ngambozama. Chinyokoto uya wekuizoizo yani. Alright. Regai mbomuzama to. Alright, zvakanaka mbuya. Saka regai mbomuzama ba. Alright. Zvakanaka. Mazviona guys ka ndo vanhu ava tau kwanzi inangu izvi handingadi handingazvigoni hani muri kunzwa hanzi izvi inangu handizvigoni anogona izvi ndobva tiri fair hani muri kuona ndo zvandovadira vanhu ava nokudengeretera mari nhetetika isei zvakaita Mashona kunongwe ndinozvigona zvose Mashona akaoma vedu wee Mashona hada Mashona imbavha dzokupedzisira Mashona akaoma atokuza nepraise ndipe mombe dzangu 7 chii Mashona akaoma hapana chavasingagoni uyatotaura kuti mati mwana ari kudii aiwa izvo handingakoreri ndizvo zvataura kwandaita mutete panyaya yemwana kuroya then mini ndiye vane pavo pavanospecializa napo asi vatirayira kune munhu uri kunzi uri kunonzi kuizvozvo kwanzi ndiye unoita zvinhu izvozvo tinotaura chekumanyika ndoko totoindeyo hanimona saka fanira munhu wekuizoisa bamni handeine foni kana musina airtime unoshasa foni yangu iyi vanobhuya majaha foni yeru foni kupoitwa sei unotosvikirwa direct toendapo yada iri pafoni ndinomuziva watotaura paanogara mupaziya saka tongoendako saka toinda guys toindeko kwai kune munhu chamukaita kuti kunotaura naye makaisa pafoni yenyu palive isikataridzai kana kuti mungozva totongoenda nayo foni iyoyi yakatongodai vava vari palive kutaura like unozwa kuti mufonero danouza kuti asvikai panapa saka ndinode foni yangu kuti ari kweri safambire mari hatori nefoni yacho haatodairi kana kudini hazvo zvatofana ingozamai bamnti munhu asindadai saka anodaidzira ifoni kana singadai ingofona mubvunzo kuti muchari kwamuriyo here tiri kusvikeyo chete ingofonai saka foni anoitirei kana asingadi kuuya kwai tipei location titeverewo nemota nhasisati oda zvinhu munoda zvinhu vedu muda kuindepi garai kudzimba dzenyu kokoti tinenge tiri paground munoona palive kwai kuna bangu kuri tichainda guys but titombotsvagira na solution kuna bangu kuri tichainda but uroi huripo katatoona tikutsvaga solution yeuroi kwa bangu kuri kwagara kuchaindwa tambovafonera tisa appointment votudza kuti vari free riri toinda ndaimbiwa namba dzachinyongoto kana munadzo ana kwazi naivara kwaendai kwaari kukana takanosvika takanowana asipo kunzva tiri kungotyira katatambisa fiyo tapisa mafuta kuinda uko so takadira 500 tikadzoka tisina kayatsvuka kureka kuya katakaenda kumaruzevha uko budamu rastenburg saka toendako kana ariko nhasi sandilevels kana ari echinyoko anoita zveziyo yekumusha saka vanenge vachipedza andongwaza izezi dzokupedza
but iziyo nyaya yekuti chazveza kuexplainera haisi tokata life tanga life takunosvika kana tonokumbira taveko tomudza kutanga kumudza nyaya zvoni vakati live kuti tozoonekwa ndare tikazoroyiwa tikabuda mutakamhina udamburi nezvifura chikuchaire zvifura anodii havafuri zvifura munhu asina problem navo. Okay. Iwo uri kuti kaenda imota yakazara ina handina fuel iwo akone mota kaine full tank ina handina fuel saka inini ndiwo nditi hambai kunge madira fuel dirai fuel mumota umu mota inonguruka kufamba kunoka kuse kuzvita kadira 500 kudzoka yakasvuka izvo zvindadira kuseni tichingoti hangu kuti manga zvandida mutora Joburg hamuhambi hamudiri hamukuti hambai imi kaimi right saka zvanda kuita guys just kusave data because tisina data mufoni toisa here number dzedata muisewo airtime tise here number pamuise airtime guys seka yabda kuzvama kuti unoona nganga kuti agoenda oga kuseri negweseri kunganga sekai guys mukumoisa here airtime tise data unza zvinanda ansai number thank you tendai number iyi MTN garashi ingambomira ari kuona timboenda mira ndoda kutanga naningirira ndasenda baba vada kusenda ka nikikiri inozvi data network inoshanda kunde chi Vodacom kana kuti MTN kuizo Vodacom saka Vodacom shandisa i Vodacom yemazuva yese because ndona soti Vodacom inobata pakawanda guys timoisa data umantika iyi number ndaisa antika number ndaisa Vodacom data Vodacom mpa number idzo iyo ndio ndotora power bank ndio ndotonishandisa kuita live iyo anmuona iyo ndio ndotonishandisa Vodacom network yacho inisi Vodacom kumberi takutenda izvo takutobuda kwani tiri kutakavati tinodzokako neuyu saka tofange tine solution kana tasvikako tofange tine solution Kelly ndivigira unotora power bank rangu apo uye naro tinti shakira ndipone kids emota kwai chero ye20 chero handikubatsirana handi it's a collective job handipana babhadhari team we are a team saka every cent counts zvakafanira vati kuzodzoka izvo zvitoona kuti kana vati vari padza nomubatsira then bo asi izvozvi tichinda kwavana kana chi guys kana une chituri chawo chamafuta guys kana une chi 5 kg chehupfu havana vakutongozvitora havana chinhu kumba kwawoko havana chinhu ndachiti nini chadononga grosari ndigorovasira musatoendako havana chinhu saka uchida kungobatsira kana une chituri chauri muratsenberg une kashuga une kachi please unongonudza kuti uri papi tinoya tichitora unongotudza pauri kana une masamba kana une anything chaunacho just tell us tinongoya tichitora andika tinoya tichitora tonovasira patinoendako pacho kuti vawane kudya andi muri kunzwa kana une chaunacho une masamba une salt une sugar une chaunacho tinounganidza tinoendesa anditi chero ne chisaga chegwiri chemapotatoes kana chi tinovaendesa ansaka chivanhu chiriko chivanhu hatina mboramba tachiko isu masitokoso chiriko chivanhu chaizvo hatina mboramba isu but zvinodependa nekuti munhu anoda kuita zvipi chivanhu here kana chikristu asi chivanhu chiriko that's a fact handiti we are Africans aiwa ndinobaya live ndongoisa pasaida pamwe muchiwa ndobaya live kana ndakunosvika kudhuza nekuikoko kwatikuenda munyatsozvinzwa yapakaipa avazodi dhuku here bamunita kadai ndina ichinozvakwana musoro ngatingotakura dhuku yacho mukesi right so guys ndakukata ka live handichika I'm cutting the live now totanga mugara muri pa standby motega vamwe guys kana takudzoka tofange kuti number yakadarika pa by far saka ndozokata kana tauko handika takusvika kokudhuze ikokoko tisave mabattery emafoni handichika tisave mabattery emafoni saka please stay tuned.